tenzende tungamire mukati mezviedzo mananda andibata ndimwino dombo ndiwike ndimwi mutungamire tenzende tungamire semwana onyaradzwa unganyaradzwe nyadza mananda anomunzwa kana matinyarara emwete tenzi wenyadza tenzinde tungamire apo ndasvika nyadza mananda ondishisa andichienda zororo ndotsamira kune mwenga andinzwe imwi moti ndinokutungamira. Kwaziwai vateereri, tinomuchingamidzai kuchirongwa The Second Coming of Christ chamunopiwa naPastor Gift RWODZI vekuNorth Zimbabwe Conference the Seventh Day Adventist Church pamwe chete naPastor Caston Betera vekuEast Zimbabwe Conference of the Seventh Day Adventist Church. Nhasi mustudio tina Shailet Chakabveyo ari kutiisira musign language. Mufundisi kwazisai vateereri. Vateereri tinokuchingamidzai. Hurukuro yedu yatichatungamirwa namufundisi Betera nhasi ine musoro wenyaya unoti Satani anorwa nevanochengeta mitemo yaMwari. Ngatibvai tapinda mukati mechidzidzo chedu tichiri kubhuku raDhaniel. Kuna Daniel chapter 6 tichaverengerwa verse 4 kusvika pa9. Daniel chapter 6 verse ya 4. Ipapo vakuru namachinda vakatsvaka mhosva yavangapomera Daniel pamusoro poushe, asi vakashayiwa shoko kana mhosva, nokuti wakanga akatendeka uye kwakanga kusina kutadza kana mhosva kwaari. Zvino varume ava vakati, hatingatongowani shoko pamusoro paDhanieri uyu kana tisingamutsvakiri iro pamusoro pomurayiro waMwari wake. Ipapo vakuru ava namachinda vakaunganira kuna mambo vari vazhinji vakati kwaari, Mambo Dhariasi, raramai nokusingaperi. Vakuru vose voushe navarayiri namachinda namakurukota namadzishe vakarangana kuti mambo aite murayiro nokutema chirevo chakasimba, kuti ani nani unokumbira chinhu kuna mwari upi noupi kana munhu upi noupi namazuva ana 30, asi kwamuri imi mambo awisirwe mugomba reshumba. Zvino chitemai chirevo imi mambo, muise zita renyu norunyoro kuti chirege kuzoshandurwa nomurayiro wavaMedhia navaPezhia usingashandurwi. Naizvozvo mambo Dhariasi akaisa zita rake parunyoro nechirevo. Muchidzidzo chakapfuura takadzidza tichiona Daniel ari mugomba reshumba mufundisi. Right. Chiri kubuda nyaya iyi pairi kutanga. Chiri kutobuda kuti seri kwevarume ava vaivenga Daniel vaishandiswa naSatani. Ende vabva vabuda pachena kuti pari kuita dambudziko ravo ndepapi. Vabva vatoti hatife takamugona tikasamutsvagira nyaya ine chekuita nemurayiro waMwari wake wokunamata Mwari. Saka pari kubva patobuda pachena kuti varume ava ivo vachishandiswa naSatani vanga vasingatofarire kararamiro kaDhaniel kekurarama zviri upright achicherechedza mutemo waMwari. Saka izvozvo kwanga kusiri kungovenga chete mufundisi. Kune mweya unotokusunda. Kune mweya unotokusunda. Bandoda ndikuradzei muone malevels ekuvenga kwavanga vasvika. Verengai verse 13 kusvika pa16. Daniel 6 verse ndeya 13. Yes. Zvino vakapindura vakati pamberi pamambo, uya Dhanieri wavana vaJudha vakatapwa haane hanya nemi imi mambo, kana nechirevo chamakaisa zita renyu, asi unokumbira katatu nezuva. Zvino mambo wakati achinzwa mashoko iwaya akatsamwa kwazvo, akafunga mano pamwoyo pake okurwira Dhanieri, akatambudzika kusvikira zuva richivira achiedza kumurwira. Ipapo varume ava vakaunganira kuna mambo vari vazhinji, vakati kuna mambo, zivai imi mambo kuti ndiwo murayiro wavaMedhia navaPezhia
kuti chirevo chipi nechipi kana murau upi noupi wakatemwa namambo hazvingashandurwi. Ipapo mambo wakarayira, vakauya naDhanieri vakamuwisira mugomba reshumba. Mambo akataura akati kuna Dhanieri, Mwari wako waunosishumira nguva dzose uchakurwira. Chibva maverenga nevhesi 18. Vhesi ya18. Ipapo mambo akaenda kuimba yake youshe, akavata achizvinyima zvokudya, kunyange nezvinoridzwa zvipi nezvipi hazvina kuiswa pamberi pake, hope dzake dzikatiza. Saka varume ava pastor vaona Daniel achinamata, vakabva vaendesa accusation kuna mambo, kuti munhu uya mambo ndobva aedza kuda kurwira Daniel. Ndobva vamuriminda kuti aiwa mitemo yedu haichinjwe, tinofana kuteedzera mitemo yedu. Zvakada zvekuti mambo akasvika pakutozoudza Daniel achimuvharira mugomba kuti Mwari wako uya achakurwira. Iye kumba haana kuwana zororo usiku hwese, akatsanya kutsanyira Daniel. Saka muri kuona here panapa kuti mutemo waisati asinganamate mambo anodzingwa basa, kuti anoiswa mugomba reshumba kuti anofanira kufa. Exactly. Nekumwe kutaura mutemo uyu waitoti ngaafe. Because kuti mugomba chinoitwa mugomba reshumba kudyiwa kwevanhu, kufa ani mazona manje. Saka pfungwa yaitwa nevarume ava ndeyekuti Daniel akaramba achinamata Mwari wake ngaafe. Ndo zvavaiedza kuzoti gomba reshumba. Ndosaka mati pfungwa idzi dzisingabve kwavari dzaibva kuna Satani. Ndi Satani chaiye. Ndiye anovenga vanonamata Mwari, vachichengeta zvinenge zvakarayirwa naMwari. Saka kuzotenderera vachiti mugomba reshumba kutenderera havasi pfungwa chaiyo yavaizevezerwa naSatani, ndeyekuti anoramba akamira pamberi paMwari ngaafe. Sei ndichiti ndi Satani panyaya? Ndoda tuverenge John 8 verse 44. John 8 verse 44. Iverenge imunzwe. John chapter 8 verse ya 44. Imi muri vababa venyu diablos, munoda kuita kuda kwakaipa kwa baba venyu. Iye wakanga ari muurayi kubva pakutanga, haamiri muzvokwadi, nokuti maari hamune zvokwadi. Kana achireva nhema unoreva zvake, nokuti ndiye wenhema uye baba vadzo. Saka panapa vateereri, Bhaibheri riri kuti zvinozoitika hazvo mukugarisana kuti uyu auraya uyu, zvozodai nemazano ese, but zviri kunzi medhara wekutanga ndi Satani. Aitova medhara kubva kwekutanga. Saka kwekutanga kunogona kusiyana pastor, but kwekutanga kwatinoziva isusu ndekwakatanga kusikwa nyika inei. Saka ikoko kutonzi Satani ikoko ndoko akatotanga nyaya yekuuraya. Yet agenda yake yakananga kungouraya. Yakauraya. Zvimwe zvese anoita, but kutotaura chokwadi akasangana nevanhu vanoramba vachita kunge vanoda kuteerera zvinotaura Mwari. Inenge iri agenda yake kuuraya. Kuzotenderera hake kaurayiro kacho, but anovenga vanhu vanochengeta mitemo yaMwari. Kusvikira pakuda kuti ndavafe. Anotosvika pakuda kuti ndavafe. Saka muchidzidzo chinoichi tichaita mimwe mienzaniso yezvakaitika muBhaibheri, vanhu vachitozosvika pakuurayiwa, but seri kwacho ari Satani ari kudaro. Anenge ari kuzo. But chinonyanya kuita kuti vanhu vachishandiswa naSatani vade kuti mumwe afe chii. Pane tsamba randakaona rakandibatsira, because zvaedza kundifunga kuti saka munhu akafa akaora, benefiti yauya kwaari chii? Handiri kuzwa zvandikuedza kutaura kuti because Daniel dai akagona kungodzingwa basa vaivai vaisarwa nemabasa acho angaida kupiwa Daniel. Saka ndaedza kufunga kuti saka pakuzodyiwa neshumba pane here benefit inoita akuru. Chii chinenge chichisunda kudaro? Saka vhesi ro rakandibatsira, riverengerei vateereri. I1 John chapter 3 verse 12. 1 John 3 verse ya 12. Verse ya 12. Iri kuti kudii? Tisingaiti saKaini, wakanga ariwo wakaipa, akauraya munun'una wake. Wakamuurayireiko? Nokuti mabasa ake akanga akaipa, asi omunun'una wake akanga akarurama. Munzwa Bhaibheri chitsanangwa. Hanzi Cain aivewo wakaipa, waSatani. Kureva kuti pfungwa dzakapinda muna Cain ndedzaSatani. Zvikanzi chakanyanya kuita kuti Cain auraye Abel zvazvadii? Zvikanzi neBhaibheri nekuti mabasa aKaini anga akaipa, Abel akanaka. Maona
kusiyana ikoko kusiyana hasha dzekuti munhu ngaatofa. Because kusiyana ikoko pastor kunoexposa Satani. Animazona difference inobva yanyanya kuoneka. Saka pakushanda kwaDaniel nemamwe machinda difference yainyanya. Saka izvozvo manje Satani haadiba kuti mabasa akaipa abva anyatsoti pachena uye akanaka oenda uko. Saka iko kusiyana ikoko idzi nyaya dzemubhaibheri pasi ndo zvazvichiri nhasi. Kuti pakaitawa nemabasa akanaka vachiteerera zvinotaurwa naMwari, vane mabasa akaipa vanosvotwa. But kusvotwa kwacho kwekutosvikira kuti dai pafiwe. Iverengei munzwe nyaya yaKaini. Verengai pana Genesis 4 verse 1 kusvika pa5 munzwe. Genesis 4 verse 1 kwenda pa5. Yes. Zvino Adhama wakaziva mukadzi wake Ivha. Iye ndokutora mimba akapona Kaini. Akati ndawana munhu ndichibatsirwa naJehovha. Akazoponazve munun'una wake Abel. Abel wakanga ari mufudzi wamakwai. Kaini wakanga ari murimi wevhu. Zvino nguva yakati yapfuura, Kaini akauya nezvibereko zvevhu chive chipo kuna Jehovha. NaAbheri wakauya namakwayana ake emhongora namafuta awo. Jehovha ndokugamuchira Abheri nechipiriso chake. Asi Kaini nechipiriso chake haana kuchigamuchira. Ipapo Kaini akatsamwa kwazvo, chiso chake chikaunyana. Muri kuona kuti zviri kuitwa naKaini ndo zviri kungoitwa kuMedo Persia kuna Daniel. Vese vaishanda naDaniel. But Daniel kashandiro kake kakagamuchirika kuna Darius anga auda kutomupromota. Saka izvozvo zvakanaka. Asi pekuzviyemura kuti muri kuzvigona sei? Vangada vakatobvunza chamarioka. Tinoona basa rako rese riri so perfect. Unozvigona sei? Vakatosvotwa. Saka ndo zviri kunzi futi Kaini naAbel vaivadzidziswa nevabereki. Chii chakavhiringa Kaini apa pastor? Kaini akangopindwa nemweya wokusateerera zvakarayirwa naMwari. Kunzi kana muchinamata munodai so munopira zvinobuda ropa. Saka kwakungoya nezvaakauya nazvo. Saka yanzi Mwari akagamuchira chipiriso chaAbel. Mwari ndobva arega kugamuchira chani? ChaKaini. Saka Kaini aifanira kuti muningina ndakanganisa papa. Kana kuti tichija nehwai ndikupowo zvirimwa. Ini ndinorima. Unogona roti exchange uchipota uchindipowo hwai. Wona nezuro Mwari haana kundigamuchira. Anongona zvakanaka na. Saka kusiyana kwemabasa kwataurwa na 1 John 3 verse 12 kuti uyaita zvakanaka uye zvakaipa zvinotokonzera kuti Satani ade kuti aita zvakanaka afe. Panzi pekuuraya vari kuita zvakaipa vakamuke panyika. Saka Satani anotoda kurwisana nevari kuita zvakanaka. But chandoda kuti mubate nemuateerere kurwisana kwacho kwaSatani anotoda kuti kuperere murufu. Mukuzomanya chii chakazoitika kuna Abel? Akasiyana naMwari. Kuona kuti maopposite. Chiverengai munzwe zvakazoita Kaini. Verengai kubva vhesi ya6 kusvika pa8. Genesis 4 verse 6. Ipapo Jehovha akati kuna Kaini, watsamwireiko? Chiso chako chakaunyana nei? Kana wakaita zvakanaka haungafari here pachiso chako? Kana usingaiti zvakanaka zvivi zvinokuvandira pamukova. Zvichakutsvaka asi iwe unofanira kuzvikunda. Zvino Kaini wakataurirana nomunun'una wake Abheri. Vakati vari kusango, Kaini ndokumukira Abheri munun'una wake akamuuraya. Aurayiwa. But ari kutobvunzwa kunzi watsamwirei? Ita zvakanaka unongogamuchirika. Machinda aya airarama naDaniel dai vakangoita zvakanaka Mwari aipromota. Ndo zviri kungotaurwa. Zvikanzi kutsamwa kwavari kuita kuvenga kwavaita Daniel kuyaka ndokwaida kuti vamudyise neshumba. Saka panapa Cain akatozosvika pakuponda muning'ina. Satani. Mbona kuti mweya waSatani urimo chero muvanhu. Murorevei pasi. Izvozvi mukurarama vanhu vashoma vanoyemura chakanaka chaitwa nemunhu kusvikira pakuti ndoda kuchiitawo. Vazhinji vakaona munhu anovakunda shungu dzavo ndedzekuti dai abva paari awisirwa uko zvashaya basa zvafoira. Ende vakatoramba vachiwedzera hasha idzodzoka vanotosvika pakuti dai adzika pasi
instead yekuti vangoti but azosvika apa sei ngatimubvunze kuti ari kuzvigona sei. ndo shungu dzinedzina Mwari. But muchidzidzo chino ichi toda kungoramba tichitedza menzaniso kana tanzwa kambo tingoona kuti zveshuwa Satani anovenga vanochengeta mitemo yaMwari sekuvenga kwaaita Daniel, and anenge aida kutoti vafe even kusvika pamazuva ano ekupedzisira. Right, vateereri, mirai timbonzwa kambo. Ndawana mvura muno murenje, iyo imvura inorapa. Jesu ndiye tsime reupenyu wangu, nasi ndachena. Ndawana mvura muno murenje, iyo imvura inorapa. Jesu ndiye tsime reupenyu wangu, nasi ndachena. Ndawana mvura. Jesu ndiye tsime reupenyu wangu, ini ndofara ndava mariri, biri kuna iye ndomuimbira, nasi ndachena. Ndawana mvura. tsime reupenyu ndiye Jesu, uya nasi uponeswe iwen, ini ndofara nasi ndamuwana, nasi ndachena. Ndawana mvura. Ndawana mvura. Mvura murenje, iyo imvura murenje inorapa. Jesu ndiye tsime reupenyu wangu, nasi ndachena. Ndawana mvura. Ndawana mvura. Murenje, iyo imvura murenje inorapa. Jesu ndiye tsime reupenyu wangu, nasi ndachena. Ndawana mvura. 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 Tinomuchingamidza vateereri, tiri kuenderera mberi nehurukuro yedu. Satani anorwisa vanochengeta mitemo yaMwari. Toda kuona mumwe muenzaniso mufundisi mubhaibheri kuna madzimambo ekutanga chapter 21. Kune mumwe murume futi aimira pane zvakataurwa naMwari. Tangirai kuverenga verse 1 kusvika pa4. Madzimambo ekutanga 21 verse 1. Zvinoshure kwaizvozvo Nabhoti muJezreeri wakanga ano munda wemizambiringa waiva paJezreeri pedyo neimba youshe yaAhabhi mambo weSamaria. Zvino Ahabhi akataura naNabhoti akati, ndipe munda wako wemizambiringa ndiuite munda wemirivo, nokuti uri pedyo neimba yangu. Ini ndigokupa mumwe munda wemizambiringa unokunda uyu. Zvimwe kana uchida ndingakupa mari yakaringana mutengo wawo. Ipapo Nabhoti akati kuna Ahabhi, Jehovha ngaandidzivise ndirege kukupai nhaka yamadzibaba angu. Ipapo Ahabhi akapinda mumba make avora moyo, ane shungu nokuda kweshoko raakanga avudzwa naNabhoti muJezreeri, nokuti iye wakanga ati, handingakupei nhaka yamadzibaba angu. Akavata panhoo yake, akatendevudza chiso chake, akaramba kudya.
ndimambo watiri kusangana naye panapa. Uko tatina mambo Darius, but panapa pana mambo Ahab. Aitonga kwa Israel. Saka enza ameno kuti zvakangoitika sei. Muvakidzani wake Naboth aive nemundo wemuzambiringa. Saka mambo ndofunga ameno aida kungoexpando empire yawe business garden. Zvikanzi chindipa munda uyu. Ndogona kukupa rimwe purazi kumwewo kana ndogona kukupa mari. Naboth akati aiwaka kwaIsraeri Jehovha akatirambidza kuti kutengesa minda inhaka haibvumidzwe kutengeswa. Ndobva adoedza kudai ndobva ona Naboth aasi kubva ari kuramba achiti Jehovha ngaandirambidze kuti ndisatengese chii. Ndofunga mfano yanga ofwa mari yakawanda. Ukanzwa kuti Jehovha ngaandirambidze mwedzo wacho wanga uripo. Mwedzo wangu wakakura zvokuti aitoti Mwari ndibatsirei makarayira kuti nhaka haitengeswe. Saka akaramba zveshwa ndobva amira pashoko raMwari. Saka hanzi mambo akaenda kumba ana ufara nacho. Instead yekuti aiyemure kuti mudunhu munomu tino vafana vari kumira pane zvakataurwa naMwari. Ndopaipai panzina 1 John 3:12 kazhinji uye akaita mabasa akanaka emumwe akaipa. Ana akaipa instead yekukopa anotonzwa hasha. Saka hanzi akaenda kumba akatsamwa. Murume mukuru kunoramba chikafu. Kurambira munda usiri wako. Uye kuti ari kutaurirei kuti Mwari akarambidza kuti minda itengeswe. Munzwa nyaya yacho. Ari kutsamwira because ari kuita kunge ari kutsamwira Naboth, but chaari kunyanyotsamwira mutemo waMwari. NdiMwari akapa mutemo uyu. Ani maibata nyaya yacho. Ndozviri kumupa hasha kuti Mwari mukuona ndimi akapa mutemo uyu. Izvino kuna vanhu vakaita sana Naboth vari kuichengeta. Saka hasha idzi hadzisi dzekubva mukati make ndedza Satani kwadziri kunyatsotangira. Anozoshanda nemaambitions awinawo iwewe, but aitova nehasha achitarira kwaIsraeri. So ndiSatani aitonyatsoonoti chiko chiri kuitwa naNaboth. Saka kuzouya nemuna Ahabhu, but pfungwa yacho iri yekuti uyu mfana hafaniri kurarama because aione konzi ari kuchengeta zvakarayirwa naMwari. Saka Satani kana akatarisa pasi so akatoona munhu ari kushingaira kuti anenge ati uyu ndichakuerengera ivhesi racho riri kumberi rinototaura kuti iye zvino Satani ari kutoenda kunorwisa vanochengeta mitemo. Vhesi racho riri very clear, harivanze nyaya. Saka mukadzi aona kuti mambo aramba kudya akabva aronga zano akati nyaya yenyu iri kukutambudza indoigadzirisa. Verengai munoti akazoigadzirisa sei pavhesi ya10:7 kusvika pa10. Mukadzi waAhabhi manje ainzi Jezebel. Verengai kubva vhesi 7 kusvika pa10. Madzimambo ekutanga 21 vhesi 7. Zvino Izebheri mukadzi wake akati kwaari, ko hamuzimi munobata ushe pakati paIsraeri here? Mukai mudye mwoyo wenyu ufare. Nokuti ini ndichakupai munda wemizambiringa waNaboth muJezreeri. Naizvozvo akanyora nwadi nezita raAhabhi akadzisimbisa nechisimbiso chake. Akatuma nwadi idzoni kuna vakuru nokumachinda vaiva muguta rake vakanga vagere naNaboth. Akanyora pamwadi idzo achiti, tarai musi wekuzvinyima zvokudya nawo, mukudze Naboth pakati pevanhu, mugorayira vanhu vaviri vakaisvoipa vamire pamberi pake, vamupupurire vachiti, iwe wakatuka Mwari namambo. Ipapo muende naye kunze kweguta, mumutake nemabwe afe. Muzoti chandinetsa chii chakunetsa kuti mukadzi uyu anoti munganetseke nekuramba kutengeserwa munda muri mambo. Kureva kuti kana pane simba ramina ramunogona kungoutora zvakadaro. Munofanira kungoutora. Saka zviri kuitwa naSatani. Ndiye ane nyaya yesei. Ndiye akanopinda nemumudzimai. Kuti nyaya iyi muri kuisirei Naboth achiramba achichengeta mitemo yani? yaMwari. Hauna zvaungaite here iwewo mudzimai wamambo. Saka yanzi akabva anyora tsamba achishandisa chidhindo chamambo. Nekuti mambo ndiye aive mutongi. Ndobva vatara zuva rekunamata kana nderekudii meno. Zvikanzi itai kuti pamusi iwoyo guest of honor aite Naboth. Sekungo ari kumurespect. Kumberi akagara kumberi kwevanhu ameno function yaitwa. Ndobva pangobuda zvimwe zvanhu vakabhuraibwa vakatohaiwa. Kwakutotanga kutaura paya kuti mufunge isusu tineida kunamata. But uchamisika kuti munonamata sei naNaboth.
Munhu anotuka mambo zviri pachena kudaro, anoblasphema kudaro, anotuka Mwari namambo, anotuka Mwari namambo. Vanhu kwakutoshamisika ko vamwe vanhu havana zvavari kuzaka, vanhu vabraibu ndobva atokwekweredzwa. Mhosva yekutuka mambo, blasphemy yekutuka Mwari waitakwa nemambo. Saka apa pari kuti vakuru ava vemaguta vari kuzviziva kuti Naboth haana kuzviita, vari kutozviziva, vari kungoita zvanyorwa mutsamba, zvanyorwa mutsamba. Dai kuri kutaura kwanhasika, tsamba yaita unge legislation, kuti takanyorerwa tsamba kunzi potai muchiita daily national prayer, but regore rino guest of honor ndinaboth. Pane vanhu vakabhadharwa vachazomupomera obva afa. Saka vakuru vaitozviziva kuti ari kufa asina mhosva, ari kufa asina mhosva kunze kwokuchengeta mutemo waMwari. But inyaya yavaitozva kuti iri kubva nekune mukadzi wamambo, but yaisaratidza kuti mukadzi wamambo because chidhindo chaive chamambo. Saka chafira Naboth pastor ndechekuti ari kuramba akamira pamberi pamambo, asingavape munda wake. Verengai munzwe vhesi iri pazasi, vhesi 11 to 14. Vhesi 11, madzimambo ekutanga 21 vhesi ya 11. Yes. Ipapo varume veguta rake, ivo vakuru namachinda vakanga vagere muguta rake, vakaita sezvavakarayirwa naIzebheri, sezvakanyorwa pamwadi dzavakanga vatumirwa naye. Vakatara zuva rokuzvinyima zvokudya, vakakudza Naboth pakati pavanhu. Zvino varume vaviri vakaisvoipa vakapinda vakandogara pamberi pake. Varume ava vakaisvoipa vakamupupurira iye Naboth pamberi pavanhu vakati, Naboth wakatuka Mwari namambo. Zvino vakabuda naye paguta vakamutaka nemabwe akafa. Ipapo vakatuma shoko kuna Izebheri vakati, Naboth watakwa namabwe afa. Muri kuona zviri kuitika, ndaona paakukuremera even pamuri kuverenga. Muri kuzviona here kuti kunyange tsamba dzakaya dziine chidhindo chamambo, vakuru veguta vaiziva kuti zviri kubva kuna Jezebel, because ndokwadzakabva nako, ndokwavatozoendesa message kuti Naboth adi mission accomplished. But ari kusutsa nyaya yese iyi pastor ndi Satani. Ari kusvotwa nemunhu ari kuchengeta mutemo waMwari. Even mutemo wacho wangosirwa kuti usaita upombwa. Even mutemo unoita kunge mudiki wekungoti minda iyi musaitengese, inhaka haifanira kutengeswa, yaive yakaudzwa vaIsraeri. Izvozvo ndo zvaaibatisisa, because Naboth aiti chakataurwa naMwari, Mwari achindibatsira ndofanira kuchiita. Ndo yaive moto yeupenyu hwaNaboth. Asi atogumbura Satani, atofa. But muri kuona here pastor kuti kafiro kaNaboth karida kunofanana nekarongerwo kakaitwa nyaya yaDaniel, kuti dzese pane kunyorwa kwemutemo, pane kunyorwa kuchiratidza pachiiswa signature yamambo. Ndosaka ndinoda kuti muone mienzaniso ine tiyevera isusu emazuva ekupedzisira. Chimboverengai kuna Timothy wechipiri chapter 3 verse ya 12. Timothy wechipiri chapter 3 verse ya 12. Verse ya 12. 2 Timothy 3 verse 12. Yes. Zvino navose vanoda kunamata Mwari muna Kristu Jesu vachatambudzwa. Mukuzwa zvaitaura. Apa manje inobva yaita kuti iri kubva yaita kunge tiri kuti kuvateereri mazvonaka zvenyu zvekuda kunamata izvo muchatambudzwa. But woMwari zvaakanakira haadi kuti tinamate torega kuziva hasha dzine muvengi waMwari. Hakusi kwekuti ndiMwari ari kuti vese vanondinamata uyai muone ndoda kukutambudzai. NdiMwari ari kuti munozviziva here vatendi kuti wada kuchengeta mitemo yaMwari kuna anosvotwa nazvo, anozokonzera matambudziko aya. Saka Bhaibheri riri kutoti vese pastor. Saka muritaura kuti munhu anenge asingatambudzwe haasi muKristu chaiye. Ukaona upenyu hwacho husina pari kumbodzvedzerwa kudai, aiwa ndizvozvo pastor, pane pauri kutotyoredza. Ukangoenda ukangoenda pakuti ndauda kuteerera Mwari, ndichiteerera zvakataurwa naMwari, ndo panosimuka hasha dzaSatani. Dzinotosimuka. Saka zvandiri kunzwa vateereri ndezvekuti unofanira kuita kunamata kunosvota Satani. Ndizvozvo. Chikristu chako ngachibohwe Satani. Kana chisiri kumubohwa kureva kuti hachina kunyatsanokwana pamberi paMwari. Ndo zvazvinenge zviri kazhinji kacho.
ndoda kuti muverenge rimwe vhesi pastor. Zvakazarurwa chapter 2 zvakazarurwa 2 vhesi ya10 vhesi ndeya 10 inoti kudii? usatya izvo zvauchatambudzika nazvo. Tarira, dhiabhurosi wodo kuisa vamwe venyu mutorongo kuti muidzwe. Muchatambudzika mazuva ane gumi. Uve wakatendeka kusvikira parufu, ndigokupa korona yeupenyu. Maona zviri kuitika. Muri kuona zviri kuitwa corona crown yaMwari. Mwari ari kuita kunge isu tajaira kuti crown dzese dzinopiwa ahwina muringi, wosimudzwa ruoko kunzi ndiye ahwina. But Mwari manje ari kuita kunge anonzika even waurayirwa chokwadi wahwina, crown inongouya. Saka zvakaitwa naAbel naNaboth, hanzi vatendi vese tivimbike kudaro. Even zviri kureva kuti nyaya iyi yasvika pakunofa. But muchaona vanhu vakawanda tiri kutotadza kumira even pasina rufu ruri kudiwa. Peungoshaya chingwa chete. Vanhu tikubva tatokundika. Wona imwe muenzaniso kuNew Testament pastor. Verengai kuna Mark 6. Pane nyaya yaJohn the Baptist. Verengai verse 17 kusvika pa19. Mark 6 verse ya 17. Yes. Nokuti Herode wakanga atuma vanhu akabata Johani akamusunga mutorongo nokuda kwaHerodhiasi mukadzi waFiripo munun'una wake, nokuti wakanga amuwana. Nokuti Johani wakanga ati kuna Herode, hauna kutenderwa kuti uve nomukadzi womunun'una wako. Herodhiasi akamuvenga, akada kumuuraya, akasagona. Right. John Mubhabhatidzi aiparidza shoko. Kana paine munhu aiparidza kuparidzira vanhu vese ndi John. Achiparidza zviri direct. Aisadena asi aiparidza zviri direct. Saka even masoja aiti akaenda kwaaiparidza vaibva vaudzwa kunzi maikona ingoharasa vanhu. Kukaenda vakapfuma vaibva nzi migoirewo vamwe zvinimi. Zvekuti mambo paakazomboita mukana naJohn akabva audzwa direct kunzi mambo, magariro amuri kuita nemukadzi wemuning'ina wenyu hazvidiwe naMwari. Saka hanzi mambo ukaverenga nyaya ika haana kumboitora iri nyaya yakanyanyoma. Iye mambo akanzwa message, akainzwa zvakanaka, asi akabhoekana mukadzi. Mukadzi akabhoekana kuti makundibvisa paupfu. Mukundibvisa paupfu. Haana kubhoekana nengari yekuti John ari kumira pamutemo waMwari. Akabhoekana kuti uda kundibvisa pamurume paupfu. Saka mukadzi Herodhiasi akasvotwa zvisingaiti. But musakanganwe pastor nematerero. Kusvotwa kwese kwatutaura ukoko kune manyuko pana Satani. Ndiye anomutsa kusvotwa kwerufu. Ndiye anomutswa. Akaona vanhu vanenge ana John the Baptist vachiri kuparidza zviri straight, vachiudza vanhu kuchengeta mitemo sezvinodiwa. Satani anoita hasha pastor. Anoita hasha dzisingaiti. Saka pesa pa Satani aishaya kuti odiko. Chiverengai munzwe kubva verse 21 musvike pa 28. Ya Mark 6. Ya Mark 6. Verse ndeya 21. Asi zuva rakafanira rakati rasvika, Herode nezuva rekuberekwa kwake akaitira madzishe ake navakuru vezviuru zvamazana navabati vakuru veGarireya mutambo mukuru. Zvino mwanasikana waHerodhiasi amene wakapinda akatamba akafadza Herodhi navakanga vagere pakudya naye. Mambo akati kumwanasikana, kumbira kwandiri chaunoda ndikupe. Akamupikira achiti, chaunondikumbira kwandiri ndichakupa kusvikira pahafu youshe hwangu. Akabuda akati kuna mai vake, ndichakumbireiko? Vakati, musoro waJohani Mubhabhatidzi. Pakarepo akakurumidza kupinda kuna mambo akakumbira achiti, ndinoda kuti mundipe mundiro iko zvino musoro waJohani Mubhabhatidzi. Ipapo mambo akazvidya mwoyo kwazvo, asi wakanga asingadi kumurambira nokuda kwokupika kwake uye nokuda kwavakanga vagere naye pakudya. Pakarepo mambo akatuma murwi akarayira kuti auye nomusoro wake. Akaenda akamugura musoro mutorongo, akauya nomusoro wake mundiro, akaupa musikana. Musikana ndokuupa mai vake. Zvotopera. Nengari bedzi yangu angotaura kuti muri kutyora mutemo unoti usaite upombwe. Ndo zvaatofira. Saka pane nyaya. Mazvona vatereri, muri kuona here chimwe chinhu pamienzaniso yatiri kutora mubhaibheri kuti pese pari kuinvolva mambo. Mazviona here? Pese poinvolva kuti mambo anenge atosaina kana kuti atopika. Herode apika, Ahabha akasainiswa, Dhariasi akasainiswa.
Saka muri kubudisa pachena kuti panondourayiwa vanochengeta mutemo waMwari. Yes. Pane involvement kana participation yamambo. Yes. Ndo zvandoda kuti zvioneke izvozvo. Tozoona kuti zvinorevei mazuva ano ekupedzisira. Ende pamienzaniso miri yekupedzisira paine involvement yemadzimai amambo. Pabatika ka. Vatereri ngatimbonzwa kambo tuye toenderera mberi nechidzidzo. Tichazoonana uso na tenzi toonana, ndinodisa kumuona Jesu wakanifira, ndichazomuona tenzi iyo miri kwedenga, tichazoonana naye. Gare gare kumusha, tichafara pamwe naye, urombo wazopera, nenzira dzaruramiswa, zvedima zvacheniswa, ndichazomuona tenzi iyo miri kwedenga, tichazoonana naye. Gare gare kumusha, toonana ngerufaro, kuona nekuziwa, iye mununuri wangu, Jesu unondidisa, ndichazomuona tenzi iyo miri kwedenga, tichazoonana naye. Gare gare kumusha, tinomuchingamidzai vateereri, tiri kuenderera mberi nehurukuro yedu. Satani anorwa nevanochengeta mitemo yaMwari. Iko zvino tauda kuona mumwe muenzaniso zvakare, Satani achishandisa mambo kuitira kuti vanochengeta mitemo yaMwari vabviswe, vaurayiwe. Handei kuna John chapter 18. Verengai vhesi ya 29 kusvika pa31. John chapter 18 verse 29. Ipapo Pilato akabudira kwavari akati, munoti munhu uyu une mhosva yeiko? Vakapindura vakati kwaari, dai munhu uyu aisava mutadzi, tingadai tisina kumuisa kwamuri. Zvino Pilato akati kwavari, chimutorai imi mumutonge nomurayiro wenyu. VaJudha vakati kwaari, hatina kutenderwa isu kuti tiuraye munhu. Aida kuurayiwa apa ndiJesu. Chaaida kuurayirwa tazvidzidza, mabasa aJesu anga akarurama, zvekuti aibva aburitsa uipi hwese hwevatungamira pachena. Saka instead yekuti vadzidze kuna Jesu kuti tiitoo sezvinoita murume kurarama upenyu hwakachena, Satani akaisa mavari pfungwa dzekutoti Jesu wacho ngafe. But still
paifana kuinvolvwa mambo kuti vawane kodzero yekuurayani Jesu. Ehe. Because ivo vakanga vasina simba rekugona kutongera munhu rufu kubva vamuuraya. Saka simba iro vaizwa kuti kuna mambo ririko. Alright. Saka ndobva vanzi zvamboita sei nenyaya vari kubvudzwa naPirato ndiye vemambo. Ndiye governor. Zvikanzi aiwa kamusati bvunzo daro dai anga asina mhosva tisina kuuya naye. Muona utsotsi chaiwo. Hapana nyaya yakataura. Iye Pirato haasi kuona mhosva. Haasi kuona mhosva. Zvikanzi saka chipedzera naye kanai mumutonge imimi. Zvikanzi aiyo isusu tatositaki because hatitenderwe kuuraya munhu. Kutoradza kuti kwavarika varida judgment yedeath. Kwete kuti vari kutitonga inyaya itidzwa. Because pavakanzi chiitonga imimi vangadai vakati inozotinetsa kuti pamwe tinogona kumupa 7 years mujeri idzo dziri 2. Saka vakabva kuti tinoitonga sei tisingatenderwe kuuraya munhu. Asi tatoona kuti anofanira kufa. Saka kwavarika vaida kuti afe. Ndopfungwa dzina Satani idzodzo. Inzwa inyaya yacho painenderera mberi chiendai pana John 19. Iverenge itinzwe paverse 12 kusvika pa16. John 19 verse 12. Zvino Pirato akatsvaka kumusunungura. Asi vaJudha vakadanidzira vachiti, kana mukasunungura munhu uyu, hamusi shamwari yaKesari. Mumwe nomumwe unozviita mambo unoramba Kesari. Zvino Pirato akati anzwa mashoko iwayo, akabudisa Jesu. Akagara pachigaro chokutonga panzvimbo yainzi pakarongwa namabwe, asi nechiHebheru Gabhata. Zvino wakanga uri musu wokugadzirira Paseka, yaiva nguva inenge yechitanhatu. Akati kuvaJudha, tarirai mambo wenyu. Ivo vakadanidzira vachiti, bvisai, bvisai, mumurovere pamuchinjikwa. Pirato akati kwavari, ndorovera mambo wenyu pamuchinjikwa here? Vaprista vakuru vakapindura vachiti, hatina mambo asi Kesari chete. Ipapo akamuisa kwavari kuti vamurovere pamuchinjikwa. Vakamutyisidzira. Hanzi nyaya yacho yakaramba ichinetsa pasa vachishupana. Zvikanzi handisi kuona mhosva pamunhu. Zvikanzi mambo makutoti confuse kuti muri kutonga on behalf of Kesari here kana kuti hameno zvamakutoita. Because uyu ari kuzviti mambo. Ari kuzviti mambo. Saka kukwikwidzana naCaesar. Ari kukwikwidzana naCaesar. Hanzi pakana nyaya yadaro manje ndobva aedza kufunga kuti ndivhiringane namambo empire. Ndakubviswa pachikunja. Ndakubviswa pachikunja. Saka hanzi akabva achitochinja paanga akagara. Kwakunogara mucheya yekutonga. Alright. Kuratidza ndakuchikutonga inyaya yenyu manje. Saka ari ipapo pakuda kuedza kuti akafunga kuti pamwe vafarira pacheya pandagara. Ndobva aedza kuitseketudza kudai ndobva atonzwa aita kuti munhu iye anofanira kufa kusvikira azovapa kuti urayai. Muri kuona nyaya yacho ka? Munoziva zvimwe zvaigona ita vaJudha? Vaigona kungokumbira kuna mambo kuti madii kumisa Jesu ambomira zvekuparidza. Mongomuita house arrest. And aibva atomira. But Satani haadi izvozvo. Anoda kutouraya. Satani anotoda kuuraya. Satani anotoda kuuraya pastor. Ndokune kuine pfungwa dzake. Mirai timbodzokorora mienzaniso yatapai. What Daniel tiri kuuziva. Vakamuvenga ndobva vaita kuti mambo asaine mutemo. Ndobva taona waNaboth akavengwa naSatani. Ndobva Jezebheri aba chidhindo chamambo. Zvakangofanira futi kuti paitwa runyoro rwamambo. Ndobva vamuuraya. Johani Mubhabhatidzi akavengwa naSatani. Zvakadaro zvekuti mudzimai waHerodhi akamanipulata Herodhi kuti Herodhi atadze kuchinja zvaasaina kare. Ndobva John afa. Panapa futi Pirato ari kumonyororwa nevaJudha kuti vaite kuti Jesu adi afe. Imi makambotiverengera imwe ndima iri kuna vaKorinde chapter 10 verse 11 inoti nyaya dzese idzi padzinoitika yaiti kudii tsamba yapasi? Yaiti iyo zvese izvi zvakavawira kuti zvive muenzaniso kwatiri. Right. Kuti zvikanyorwa kuti tinyeverwe. Kuti tizvitariseka. Toona kuti zvinhu izvi zvinogona kuidzokororekawo kwatiri isusu. Exactly. Ndizvozvo chaizvo. Saka patiri kuti Satani anovenga vanochengeta mitemo yaMwari. Hatisi kungoreva vemubhaibheri. Pane vhesi randaanda kupromisai kuti ndichariverenga riri so clear. Izvakazarwa 12 verse 17. Iverengei munzwe zvainotaura. Inoti kudii? Zvino shato yakatsamwira mukadzi ikaenda kunorwa navamwe vana vake vanochengeta mirayiro yaMwari
navanobata kupupura kwaJesu. Imboverengai pekupedzisira kwekutanga uko tichatsanangura. Ikaenda kundorwa navamwe vana vake vanochengeta mirayiro yaMwari nokubata kupupura kwaJesu. Shato ndiani pastor? Shato ndisatani. Ndisatani. Iri kutonzi kwa iye zvinezvi pane target yake. Paari kurwisa vanhu vanochengeta mirayiro yaJesu. But mukudzidza kwataita taona kuti karwisiro kaka akangopere vachingorwisana. Anda kutokapedza vafa. Saka tikaoti shato Satani anoda kutonouraya vana vaMwari vanochengeta mitemo. Hakusi kwekuti bhaibheri riri kutityisidzira. Nekuti tatoona mune ndima dzataerenga zveshuwa ndo zvaanotoita. Saka pane panzi Satani akavenga mukadzi. Ipapapo mufundisi ndofunga tichazoita zvimwe zvidzidzo zvekudzidza bhuku razvakazarurwa. Muchaona kuti patichadzidza tichidzika naro mubhaibheri, chiprofita chemubhaibheri kunyanya chebhuku raRevelation chinoisa pachena kuti bhaibheri kana richiti mukadzi rinenge richireva chechi, kuti sangano kwete pesa hapo, but parinotaura nyaya yemukadzi muri muchiprofita zvakaita madimikira. Sepapa riri kuti shato yakanorwisa vanochengeta mitemo, kuti shato idimikira raSatani. Saka ukanzwa futi vhesi richiti shato yakatsamwira mukadzi, kureva kuti Satani akatsamwira chechi. Hapasi kureva kunzi nyoka yaonekwa mumundomo yamisidzana nemukadzi anga achitenha nzungu imomo. Pari kurehwa kunzi Satani ndiye nyoka. Ari kutsamwira mukadzi, mukadzi ndiye chechi. But riri kubva razoti pachechi apa panova nezvekunamata. Pari kubva panzi ari kunyanya kutorwisa vanochengeta mitemo yaMwari. Saka kureva kuti Satani anorwisa vanoenda kuchechi vachichengeta mitemo yaMwari. Exactly. Munoziva kuti sei ndinoda kuti munyatse kubata apa. Nekuti pane mienzaniso miri yatadzidza yataona pachinvhovhwa mukadzi. Jezebheri mukadzi waAhabhu, muchiri kupatondera kavateereri, nepatati Herodhiasi mukadzi waHerodhi, vachimira kuitira kuti vanhu vaMwari vaurayiwe. Saka pfungwa iyoyo inoita kunge yakanokorwa, ndobva yanonzi dzi mubhuku razvakazarurwa. But amadimikiro echiprofita yemukadzi anoita kunge ari kumira achishanda namambo, asi zvichiitirwa kunzi vatsvene vafe. Saka muchaona kuti kana mukadzi achimirira chechi muchiprofita pastor, but vakadzi vane mhando dzakasiyana. Kunogona kuita mukadzi chaiyewo akavimbika kumurume wake, kureva kuti ichechi yakatendeka kuna Mwari. Ko kana ari mukadzi anofeva mhombwe, urati mukadzi anotyora mirayiro yaMwari, ichechi inotyora mirayiro yaMwari. Handitika. Saka muchaona chimiro chaive naHerodhiasi, kuti mukadzi waFiripi oita futi mukadzi waHerodhi, mukadzi asina kunyatsa kumira mushe, but akasundidzira kuti Jona aurayiwe. Saka nyaya dzakadaro dziya patine tichidzidza bhuku razvakazarurwa dzinongosimudzwa dzakadaro, dzononzi dzi mubhuku razvakazarurwa, asi amadimikira ekuratidza zvazvichaitwa mazuva ekupedzisira. Maybe kuti zvikujekerei, vhurai kuna zvakazarurwa 17 vhesi ya1 na2. Zvakazarurwa 17 vhesi ya1 na2 iverengei munzwe. Verse 1. Yes. Zvino mumwe wavatumwa vanomwe vakanga vane ndiro nomwe akauya akataura neni achiti, uya pano ndichakuratidza kutongwa kwemhombwe huru inogara pamusoro pemvura zhinji. Madzimambo enyika akaita upombwe nayo, navanogara panyika vakabatwa newaini youpombwe hwayo. Alright. Zvimwe tichazozvidzidza mufundisi. Pandoda kuti munzwe manzwe here kuti pane mukadzi mhombwe ari kuita upombwe nemadzimambo enyika. Muri kuona kuti zvaenderana nemadzimai atadzidza kumashure, vana Jezebheri nana Herodhiasi. Vese vengi vaine zvavari kuita nemadzimambo, vachisaina tsamba muzita ramambo vachidaro. Saka kana zvakutaurwa chiri chiprofita kuna zvakazarurwa, pari kuburitswa mukadzi mhombwe, kureva kuti ichechi yakaita sei pasi? Ichechi isingachengeti mirayiro yaMwari, aiteerere Mwari, ndopandanga ndichida. Saka pavari kunzi vakaita upombwe nemadzimambo enyika, kuti kudii? Kureva kuti chechi iyi isingateerere Mwari ine kufambidzana kwainoita nemadzimambo epanyika. Exactly.
Saka anzi chechi ine kufambidzana kwainoita nemadzimambo epanyika. Saka sezvaita ana Herodias vachifambidzana nana Herod, zvaizokonzera kuti vatsvene vaMwari vafe. Saka panapa Bhaibheri riri kufanisa zvichavapo pamberi apo kuti ivo vanochengeta mitemo yaMwari aya mazuva ano ekupedzisira, Satani anovavenga nenzira ipi? Saka Satani ari kuvavenga nenzira yekuti ari kugadzira vanoita zvekunamata chechi inofambidzana nemadzimambo enyika. Iri kufambidzana nemadzimambo enyika kuti zvidii? Kuti madzimambo enyika aise mutemo unouraya vatsvene vaMwari. Saka ndisatani ari kuuraya vatsvene. Yes. Through mubatanidzwa uri pakati pechechi nemadzimambo. Nemadzimambo. Saka Bhaibheri riri kufanira kutiti nyaya dzakawira ana Daniel, ana Naboth, nyaya dzakawira ana John the Baptist dzichadzokororeka. But kadzokorero kacho dzichangotora patani imwe chete yemubatanidzwa wemadzimambo enyika achibatana nechechi kuti pagadzirwe mitemo inouraya vatsvene vaMwari. Murikuona mai? Saka painobva yanetsa pastor ndoda kuti tipedze chidzidzo ichi. Isu muchitotoona takadai tinoenda kuchechi. Kunogona kuti tamuteerera kutoti saka ndo zvamuri kuita mustudio imomo kaimi. Pamwe muri kutoronga nyaya dzakada kudaro aiwa ba handizvo Bhaibheri rine mahints arinopa kuti muzoti zvinenge zvakamira sei. Paipai panzi mukadzi uyu mombwe inogara pamusoro pemvura zhinji. Zvinorevei muchiprofita? Verengai zvakazarwa 17 vhesi ya15. Zvino akati kwandiri, mvura yawaona inogarwa nemhombwe ndivo vanhu navazhinji namarudzi nendimi. Bhaibheri haridi kuti tisare tisingazive kuti ichechi yakaita sei. Saka pari kunzi mukadzi uyu anogara pamvura zhinji. Iyo mvura zhinji yabva yanzi vanhu nemarudzi nemandimi evanhu. Kuti ipasa kureva kuti chechi iyi ine vanhu vakawanda vanenge vari nhengo dzayo. Ine following yevanhu vakawanda. Iye mukadzi mhombwe. Ende vanhu vacho vachibva kumarudzi akasiyana siyana. Meaning to worldwide. Worldwide. Saka ichechi iri worldwide. Ungana panzvimbo 1. Ichechi iri worldwide. Ine following yakawanda. Ndo iri kunzi iri kufambidzana nemadzimambo enyika kuti pagogadzirwa mitemo inouraya vanochengeta mitemo yaMwari. Zvikanzi futi pane pamwe ivhesi 18 iverenge itinzwe inoti mukadzi wawaona ndiro guta guru rinobata ushe hwamadzimambo enyika. Pari kunyaraba pachitsanangurwa kunzi iri chechi rinoita futi kunge ritori guta. But ndo rinokontrola zviri kuitwa nemadzimambo enyika pasi rino. Saka kune chechi ichakondrola madzimambo panyika. Yes. Iri chechi iri worldwide. Ine following ine nhengo dzakawanda. But kufambidzana kwairi kuita ichikondrola madzimambo mukudzidza kwatiri kuita kwakananga pamberi apo kuti pagadzirwe mitemo ine chekuita nekuuraya vanonamata vachichengeta mitemo yaMwari. Pajeka kapo chiverengai vhesi rekupedzisira pastor zvakazarurwa 13 vhesi ya16 na17. Zvakazarurwa 13 vhesi ndeya16 na17. Chinomanikidza vose vaduku navakuru, vapfumi navarombo, vakasununguka navaranda, kuti vapiwe chiratidzo muruoko rwavo rworudyi kana pahuma yavo, kuti munhu arege kuvapo unogona kutenga nokutengesa, asi iye une chiratidzo, iro zita rechikara kana chiverengo chezita racho. Saka Bhaibheri riri kuisa pachena kuti asi zvine zvambosvika pakuita sei kuti vanhu vaite mitemo yakadaro. But Bhaibheri riri kuisa pachena kuti nyaya dzichadzoka kune zvine chekuita neupfumi, economy, mari. Kuti pane zvichaitika zvekuti mabasa, mari, chekudya chinenge chakuita unge pane dambudziko raakuitika. Zvekuti vanhu vakawanda chichaita kuti vagone kuzogwadamira izvi zvisingadiwe naMwari. Ingari kuti vanenge vachifunga nedumbu kuti manje tikasadai tinofa. Inyaya iri pamberi pastor. Ndoda kuti muoneke vateereri. Nyaya iri pamberi yabuda vateereri ndeyekuti Satani anovenga vanonamata vachichengeta mitemo yaMwari. Asi ruvengo rwake rwakasimba zvakadaro zvokuti anotoda kuti vaurayiwe. Saka mukurarama zvikuru mazuva ano atiri kurarama anayo, Satani acharonga
mubatanidzwa unenge uine vari munyaya dzekunamata. Yes. Asi vobatana nemasimba ezvematongerwo enyika. Yes. Simba iroro roshandiswa kuuraya vanenge vachida kuchengeta mitemo yaMwari pakunamata kwavo. Saka chinhu chiri kumberi asi chiri kuumbika mumazuva ano atiri. Yes. Saka tofanira kuti sevateereri, sevaverengi veshoko, ngatinamate kuti Mwari ndiwedzerewo kunzwisisa zvinhu izvi, zviwedzere kujeka, kuitira kuti kana zvakuzosvika tirege kuzobatwa nekushumira dumbu tichisiya murayiro waMwari. Kana zvichireva kufa, tife asi tiine tariro pakuzomuka pasecond coming yaKristu. Kana Mwari achitirwira, achitiponesa pandufu idzodzo dzinenge dzakarongwa, torwirwa asi tiri kudivire zvakanaka. Yes. Mwari akuchengetei, Mwari akukomborerei. Kana pangaita mibvunzo, sunungukai vana vaMwari. Mamugere imomo, mune hama, mune shamwari vavakidzana vanopinda sangano rema-Seventh Day Adventist. Endai kwavari, vanoziva kwekuenda nemi nemibvunzo yamuinayo. Asi kana zvakunonokerai, tifonerei, tumirai mameseji panhare dzinoteera 0775 460 175 0775 460 175 kana kuti 0716 452 086 0716 452 086. Mwari vave nemi vakuchengetei, tigosangana muchikamu chinotevera. Tenzende tungamirwe mukati mezviedzo mananda andibata ndimwino lombo ndiwike ndimwimbo tungamirwe tenzende tungamirwe semwana onyaradzwa unganyara nyanza mananda anomunzwa kana matinyarara tenzi wenyanza tenzinde tungamire apo ndasvika nyanza mananda vondishisa andichienda zororo ndotsamira kune mwenga